Bagara nomira vanomira ipapo bati totomira ipapo manje tafarira road kapa na muri right. Okay. Sorry, arriva timno pere kumara rina va dijo ava ku fe dijo kumara ku. Osi. Bisa o setsinga u oro ushap. Wataura. Anotaura uya zvinai manje tikumudedza ndoramba akagara wani. Hauna kuzviwa. Si adu tuve chikafu ya utore chikafu apa muite ba makete makaguta. Alright, maini mogara ipi? Mogara ku. Mogara pa protia. Oh, alright. Aya maita basa. Pane vamwe here pamushape kumusha kwedu pazasa. Vanofanira uri papazasa apo. Na ndidi vamwe vaya vanotamba makasi vaya vemuno vaya ndikuda vekumusha. Oya, pane mukadzi alright. Alright, zvakanaka isa atinogara tichimboya tiona maenda. But isebi tiwanzo kuoparatira uko kumusoro uko. Tiwanzozikana uko sana tikatoti togara chingopfura apa pane vamukusha kuti ndega timbotangira uko. But kativake chi3 towana musipo. Kativake chi3 tichiuya. Papinda siya. Kumusha kweda. Tutotengera ipapa. Tutojikira ipapa. Ava ndiva nesikadi vakagauruna vakazara apa matsubani ngavo. Matswana akatengesa zvimapopcorn ndiva nenisingadi vava. Tichida nekumusha kwedu chete. Tinoti ngagodi. Ava nekumusha kwedu. Yes anjadzi. Yes anjadzi. Kandiora kusangukai. Wow, mudedza mutengesa anoshekesa uya pana. Uyai pano. Vari kutaura iyi? Vari kutaura? Uyai pano. Mira ndinde. Muri right? Adiribo muri sente. Oh, mushe puwa chikafuku. Tosimboya towana musipo. Tony cooperative kumsoro. Bakati kechi3 chiuya. Tosingowana mainda ndofunga. Sino kumsoro kwedu kwa vanhu matoziwana pana zvadzi zvakatomira kuti vari kupi madza nasi. Anotozviziya. Alright. Mumaketa wamakaguta. Saka rubatika here mabasa apa? Basa arikunetsa. Amunetsa? Basa arikunetsa asingapinda. Oh. Zvichaita takuenda muChristmas manje. Apa zvinenge zvavanani. Alright. Aiwa pakanaka. Mashesha vanhu vafangele mashesha. Hayi arifi mutu asiyo rifa vantu valitengi phela. Sharp. Uda kutora 2 plates yomwe asati vasha. Mama asati vadla iye uda kutora 2 plates. Ndi vana vana. Ende vanhu vanoda kudla 2 plates chari untorera munhu atisingaoni. Uda kudla 2 plates nemadzake. Pamwe uda kunyepera ngari. Uda kunyepera naye. Angashura tiya nyima zvati chingotungopana nokumusha kwedu chete. Isu tinovapa because chero pavanopiwa vanhu munomu vanopiwa vese. Havasarudzwi. Havasarudzwi. Mamukasei veziwe mamukasei. Ngatiendei kucharity work nasitamukira. Regai timboenda. Night 2 plates nemaondera wakaita uyu wadoshaya uyu. Baba kaya. Ngauyu baba vati vapi? Vari kuya. Tumira. Baba wakura vangatoshaya chikafu vapi? Vapi baba wakura? Stand.
zvousasisi vanga vatokutiwa nevanga vatojambirwa nekombiyuta. Udoya kudla kuti vana vemurodha chero 4 place 1 anenge achida ari 1 4 shaizi anenge achitodzikundurutsa ari 1 pazuva kapa gaiswa kupisa iko zvino panodohwa kuti tamboda nhasi tamboda kuita zvesadza kuti nakuti kwakupisa ka vanoswera varipo kumanje kwakupisa ka saka chikafu chanofunga chogayiwa nezuva iri vane vachidohwa zhara chai tikasafunga kuti sadza rodzikira panotoda kuti tibike mapoto 3 chaiko kuti tivakwane. Kana Lara vanhu vari kutoti vanenge vachito inzara chaiyo chaiyo zhara chaiyo chaiyo asitomborise kunyaya kujairwa iye kutoti nzara chaiyo kwemidzi vabhitira mota dziri kuya masoro kwemidzi. Bye bye, good luck vasikana. Ava manje vanhu vachona pavanomira hona tomira papi papa apa pakona apa unomira papi vaudze vauyogo tlayankakwa papa pamirika ndizvavo kana varamba vagara ine hatichadzoki ava varida chikafu tlayangokona nkwa mbabhotle tikazogona kuningirira kumiriki uku vamwe ava iti vaudze vauyapo vaudze vedena vose botle vose vaiti mose muri tiuyai ivo mota ivanguzati ndiyo yechikafu asandiramba vakangomira kuda kuti ndivadedza kuna paking kunokuonetsa koti vachiti kuwachangamu changamu tione nditopinda imuchokocho tatimboita zveva vechikafu rina rivadijo papa ari vamubereki wake sorry rina ri kutla kafa mari sometimes rikuyalisa maile varisi rina lipositions aruna kwa alright papa kasi unotaura kusaka unongonyarara umhoro sivamo kuti makadii ndakuona kuti uri muzimba unotaura iwe. Alright baba. Makadive. Muri right here nzvadzi. Munosara chikafu chichinda. Makagara mwachipuwa. Spoon hapa. Muna ni maoko. Inga uri ganas. Moda 1. Chi. Tunataka kupi 2 places. 2 places akiri yako kwa kudimu kwa rina vantu varina kwa kudimu. Tini vana bhudo dokumusha musoro. Kudo kumbira 2 places. Baba kwandipewo imwe. Asinda ngovanyara ngovapa munhu mukuru. Yanga yasara taiva pa zvino kwatizi kuti unonga kwamira sei. Vanoshota ndi vatoguti. Vanokumbirawo imwe. So takavapa uko vanoshota udi. Zviti. Vahleyuyo vatombohlavo. Kunoshanda zvemukunotsvaka kushanda kuku handiwe ngachinomira kuku nai kuti zii mwana wekumusha pana kuti ati mhoroi timuone kuti mwana wekumusha kuti zii kuda kushita asi vadoidoi vanhu vane nzara ichai panapa pane malavha kwari kusari mukomana panapa kwaisaitai malavha aya nekuti nagodfrey vanoti vanenge vachida 2 plates means zvekutoti tamba iwe
kungoti amunganyatsa kuzviunderstanda zvinenge zvichiitika mukufamba umu. Hamunyatsi kuzviunderstanda zvinenge zvichiitika mukufamba umu. Last week hatina kuyaka. Thank you trust. Last week hatina kuya last week because hatisina dansa ndaita mari kuti tiwane kutenga usavi saka hatina kuya last week. Saka ndofunga wakado disappointed kuti ko how far kovaripi mothers. What disappointing. Thank you Sikanyisiwe. Kaiti ndokune vana kumusha kwedu vaya vakomana vanofadza vaya ava vanonakidza vanondifadza anosachira kutenda kwavo soka aiwa unodzokorodza kubika mangwana wakafara nomwoyo wose nokuti vanogamuti vano appreciate unoziva vanda appreciate darika vakadzi vaive kumusoroko vakadzi vemazimba eko kwaya appreciate anita kunge kakutonyara kunge kakudiha mheno vakomana varume vaya vano appreciate vaya veduwe vano appreciate zvotonyatsotoona kutoti ava vana nyewo unotoitawo wakafara charity work yacho kutoti kutoita tigani chake ndivi unondovabikira chii kana chero ndisina chero ndikafanira kubikira chero nemafishi chaiwo nokuti vano appreciate, they do appreciate chokwadi chakanaka. Murungu ninga chikutsvaira boyatu timupi murungu ngapwe nawo marungu wake. Sasha, how are you, Sasha Scar? Sasha Sky zviri sei shasa zuva. Unoita simba Bianca, unoita simba rokunyasoza kwangu wafunga cheteka unosekerera kuti vaya vakona bhuti vangu unoita kusekerera chachera usina tarega ndione kutamba ngandijikirisa nokuti vanofadza vano appreciate kuti vakadzi vave kwakazara vakadzi vaya maZimbabwe kumusoro vanje kufunda mwana kana kungotora kungosvikawo kutora plate tofuratira utoenda kana kuti dhangi utoshaya kuti munhu werudziya kadai ushaya kuti munhu akaita sei usvika chitongo zvitorora chitofuratira chiti ushaya apa unovamirira vachifamba zvavanoda vachiuya kumota mai mwana ukaonawo kuti pari varume vanomanya mota ichikafanira kuita kumhanya chaiko chaiko zvova ava mai nhasi zati tombodarika apa totangira kuvedu tozodzoka tichipedzisa kusaspino because tombotanga kune kumusha kwedu ava vakasangana vakazara vareva vanoshanda patisomamira zvitisa kunyarei naivichi vanonyarei zvonyadzisa zvingosika kuti kunoku tiri kune dzimwe nyika tiri kupanda zvongosika tiri kukwasha tiri kune dzimwe nyika zvonyasei hausi munhu wemuno zondoziva kuti unotamba yose yose kunyara unge uchakaguta wakagwarisa wakagarika paya iko mazano kune vanhu vachiri kuseka vanhu anenge achisekei chaanoseka chekuti chinyuwani chaasina mbona pasi pezuva chi ava ndiwa mwana mbokwa nemakasa Hello, mami. Pane zvimai ndo zvakasiyana. Manje kana ukaita pride yako unofanira kuvhati yako amena pride tinde zviri pana vafana vedu mushaya vanofara zvifarigwa varipo ende vakawanda asi vari nani nhasi nhasi vari nani vangomanya pamberi peiko imi pamuda kumanya
Aya kukwasa ndozve. Aiwa tiripo kani makadiko. Tarova here atina mborova isu. Ivhiki rapera rogara tisina mboya. Zvinomukangoita kana mazuva mairi kwatiri tengera kuita ngegore. Nzvadzi. Watajaira kuona. Yes kana nzvadzi aiwa watovhorosia usati akangama. Muri right here mukwashi. Handitika. Mamuka sei? Chamuka isi mamuka sei? Aiwa. Pari sei panapa? Naita basa. All right, pakanaka. Vapesha mwari tione kufamba. Mama ndopedzegwa nevari kukoko. Mazimba ari uko. Tichiwedzereka unabhuti wedu ari kuzasuku. Nei muda kudodla 3322 vanhu tikati tangokutraitwa kuya pana kukondo kwatoenda uko. Ine tata musuwa zvisingaiti. Shuwa here? Uya tombobvunza kuti vari kati. Kwachitivhunza. Nema adara. Waprofita here? Serious? Aitotaura neni. Ndikatanda ane chuks sina Nise here mfana? Ndiri kudidi? Makazimba. Yes, ndadzindisa sei. Torai chikafu uko. Mudle. Munati ngibulai. Sasa hapana ndakwapo here ma 50 rand. Ndiri kuvhunza vanhu. Hapana ndakwapo here ma 50 rand here adangotumira ma 50. Hanzi ndipa ma 50. Ndinambopromisa vakapromisa vakapiwa. Vakapromisa vakapiwa. Kwaizo ine. Aiwa kana vangoti chete kune munhu yokwaenda utodatozvonama. Kana vandakapanda kapa shuwa. Vandakapanda kapa. Kana kune vari vanenge vatozotanga ndevava. Ndongobata nouyu. Hanzi vanabhudhe donotifadza nokuti vane mafaro vende vanofara. Vanofara kaiva vana vanondifadza ndakuza ngati ndingangofunga kuenda kona kundofara because vano appreciate ende vanofara. Vanofara vanozvifarigwa havana pressure. Nyama ipi zveiwe? Nyama ipi iwe? Dzikama. Wewe piko nyama yake kuti kwa yaisi nyama here. Ayo apa pamusora papasisina panditika. Uripi? Ko zvinaramba kagara kose uripiko? Manje anopiwa nani techi ndonompako. Kumusoro kwari zvinoti ngwa mudhara mukuru. Kai mudhara mukuru. Omo munompa ini munomshisa. Manda wandana naye muperekedze. Ainde munovapa. Ndivya washa chatomboona. Ndeve kupenda vaya. Iwani here. Mdara. Don't worry. I said I want to drink. Don't worry. Next time I'm talking to Monday. Don't worry. Ndichauya nayo dragon. Ndozati ndo yamunoda. Kana dragon kana juice tayari kuri. Kana juice aiwa juice rinozoti pale kuti kweye kuzopekera pekupekera kuzodi dragon andikungoya njingoziya rakadaro. Kana kings. Inonesa kapa kuti ine chida kuzobagi. Muchibwira muchigubu. Tosemana kudi. Hamusena semani? Tosemana sei. Dragon is right. Wewe wala kuzibwira ogadai. Kone corona mazivani. Kupi? Tax shop yakafura nani? Yakafura nani? Zimakula. Vakafura tax shop hapo. Okay, matitenge zvimadhagoni tax shop tax shop notadhura. Ite kone ma kings le tena. Tichatenga tichauya nawo tichitenga angokwana munhu wese. Zvatinongoita. Hanzi crate dragon ino riyazandile ubva watenga nditika. Wotenga dzandile, wotenga crate dragon ndotenga uri motenga rimwe. Wozikwana ari kwani. Anditika?
Muricha gironi mabasa kwa musha kwenye kwa kana mapidi yote msaira cha. Oh. Nani yako rangi? Ayo, madani. Number it's only last week. Ayo. 2 weeks. Ayo, don't know what chauya. Jachaga, month and Jashika. Guys, I'm not watching my dragon, guys. Case about my case. I just need 3 cases of dragons. 3 cases of dragons. Chete, guys. 3 cases of dragons. If you buy 3 cases of dragons, but you know we haven't want to kisa. Antimona. Aparato bodabi garisa zaga. Mama lema kona. Hey, as gonna never go to some guy. What a guy. Master Bapote says Anta Matatu. Go through Zika. Let's labor. Labor, man. Yeah? Ungati ya kuchaka basa chitu kuda kuzibesa bikaza. Ani zari kuchaka. Akomana. Unengone zari kuchaka. Unengone zari kuda. Right. Jigeda cleanery. Ndi baba yao nakuya last week. Befa ngongiva kauya nditi. Mada. Mati anjati. Funzeng. Ndakabunza kuti project inonzitsista rani. Okay, SIS MELLY's diaries. Okay. SIS MELLY's diaries. Buku ndakabunza kuti ndeze kutanangura zvakanaka kuti Ndiana yakufunzai? Ndimete venyu? Vanhu vakawanda. All right. SIS MELLY's diaries munozoitsvaga mune one. Ndakada kuti aiwa ndiwo vaya vakabatsira mwana mukadziziva kuti mwana usivona mai vaya. Inonzitsisa rayo. SIS MELLY's diaries. Unonga SIS MELLY's diaries. Yoko kwa mai wanzi mai kam mai jamba vakugara uko kunonzi toenda kumba kwavo kwavanogara uko kunonzi mwana yacho kura kufamba ka. Titomuzira sinzi vakaenda vari kutadzoka. Isitoenda kumba kwacho. Anditoenda kwavanogara uko kusondela kunonzi kusondela. Tinoenda kwa isusu atofamba nenda msiripa live hapa ndakutaridze ma video yake nchimutora. Tinoenda kwa nditi nchimigira mumapamba ane mukaka. Rapita mona kare. Abantu ndo vanungo. Dragon drink energy drink inomwiwa ndochinonzi dragon. Kune vari kudiaspora vabvunza kuti dragon chii. It's an energy drink inomwiwa kuti vaswere vakagara apa vaine simba. Tagara tiripo. Mandiwana? Kupi? Uyu akambotaura statement. Hanzi akatoona pa YouTube. Ani inema dzake inema ayeba. Ayeba. Nema dzako titarize tione. Akaroti yaimone atakazuya pakati yadzima. Inema dzake. Kunyemberai. Right guys, ndoda kubva panapa paitewo ka 3 vanhu vemadragon akomana. Dragon chete, dragon, just dragon zodiwa kumana. Kuti vawanewo drink, anzi matikreti mari. Crate dragon is 165 I think. Handiti 165 100 ndizvo 175. 175 crate 1 zandile. Thank you. Kantere screenshot. Ndozvandoda kaizvofana wangu. Muterera sisenyu achitaura. Thank you. Ndine 1 crate so far. I need 2. Nemutenga. Inde magonesa munoshare. Magonesa. Atombotenga ringi. Hands 200 for me. Thank you, Sandy. Thank you. One part of any case up. Sure next time pandoya madragon anotouya. Igara rukutatenda. Ndinde mwana unzi Zandile ari ati. Garai matende atenda izvo. Maita sisi Zandi. Kuzocheza sexy voice. Naita sisi Zandi. Jazi. Ndivakare kwenyu mainetsa imi. Ndinakaita mari mairi ndinetsa imi anjadzi. Imi. Ndinganezi. Amunganezi.
2 crates. Thank you, Sicily Zimakore. Thank you, Sicily Zimakore. Thank you. Actually, it's Kosara 1. Kosara 1. Actually, it's Kosara 1. Kosara 1. And that's right. 1 left, 1 left, 1 left, 1 left, 1 left. Zvidori nani pane kuvaya vasingatendi vazuru vaya vakomana neproject rachida kuvaitira vazuru vaya vondi disappointa vaya avana bhudhi vangu vadori nani shuwa nokuti zvidori nani because you are strangers yakona kuti mumwe wedu iyoyo munotanga kumuitira project wotanga kukuitira zvinhu zvisingaiti kutobatsira hanzitatenda chose aiwa vanofara ava zvitori nani handiti ndakafara topava zviri nanjero kutovaitira zvitori nani chaizvaizvo hanzi ma50 rand. Hey, vashamba ma50 rand anorema wena anonetsa ma50 rand. Anonetsa wena 50 rand. Asi dragon ayo dragon inobuda. Dragon inobuda. Eh, ha dragon ndomda 50 rand. Ish. Inyaya wena. Right. Ndasara ne one. Tumakadi. Thanks memes akwana. Akwana chitendai hanzi ndigadzire kadhi rekuti pafamba vachibvunza kwai vanhu vari kubvunza kuti saka ndeva vanonzi hani saka hadisi saka tigadzire makadhi akanzi SIS MELLY diary so right tichaudza IT gai wedu kuti agadzire makadhi togokupai memes thank you akwana inonzi chi project inonzi chi organization yachona ndizvozvo SIS MELLY's diaries hey papo manje uya angachiti zvokwai makakona YouTube aripi uya interview adi angari padhuze ndashandisa foni yake ndingade ndanhingirira ndamu ainda de kwanzizvo ndiuye nenyaya hanzi madragon atiri kutenga aya kana makuuya next week kuzovapa mugare navo pasida kunzwa vachitaura vachitiza nyaya saka imi muri kuda ndipa home kuti ndiye kuzosara ndagara vasemutapa ndichizwa nyaya imi muchinakigwa womanaka muzanidaro so muzanidaro ora ndichamaisa mufriji ndonyatsomaisa makusense deep freeze onyatso kuya chitonhora zvisingaiti ndoya nawo andogara zvipeti vanadzo hadi atishaye nyaya dzekuti vataure kungo vatanga kubvunza nyaya dzobuda vanonyara vapi ava nyaya nayo unganyara kunza nyaya dzevaroyo kumaraini kwenyu naimi kuti kwaive namainhingi vairoya vaizikavo zvisingaiti kwaive namainhingi vaihura vaizikavo iko iye mai vake vari vanoroya angavita aiwa azotauri vakanitaura shamwari dzamai yake hani vanoroya vakawandei akata shamwari dzamai yake ndichaziva kuti okay mai yake vaifamba nanhingi saka unohovaziva here hauhovazivi toziva navo kuti mai vake vanoroya mai vauya varoya indoziva neuyu iwe saunotobva kuchipinge kwenyu kuzere nyaya yako dzinonakidza uko isi tokoda nyaya tokoda unaigone nyaya tichiseka chete ndo zvate tichida tichikoda nyaya dzimwe dzamunenge mungotiza tichingonakigwa chete kuchipinge kune nyaya here ana majia variko muchipinge kuti makatombozwa nezvavo majia unoita nezvei majia imboya pano iwe muzaya asvika pano sika pano muzaya uya muzaya uyatiwe ndiuye nedragon ndakafara uyatiwe muzaya kuti machiya unoita nezvei anochinja munhu kuita nguruwe kupini kuchipinge kuchipinge ndizveshuwa here kaudzongo venga anoziya kuita nguruwe ka ukaenda munda munhu ukatemwa ka wakarowa naro wachatobvi wazochinja kuita munhu ka unenge uri kundi wangariyara wakatemwa wachidya magwere munhu uri nguruwe serious ingano idzi ati majia tongowa kuti kwai kuchipinge kwenyu kuna vanhu vakafa vanenge vachitaura vari mumakofini kwai vanenge vachireketa vari mumakofini umu hameno zvamu zvinoitika kuchipinge kwenyu hanzi baba ano nyaya dzinonakidza shuwa here dhuve yakuna iwori murume wangu yakuna dhuve yakuna kwamuna unodzati ndidhuve seimi indaa musina vasina kunzwa kuti uri dhuve iwe nai ndakarogwa kwadhuve kaini ndakarogwa kwadhuve ndodzimai dhuve ina ndakuziva kuti utori bamnini iwe uri murume wangu iwe kwai kune vanhu vanoita basa rekuchinja vanhu vachiita nguruve naiwe murume wangu shuva kwai kumusha kwenyu kwaiyo dhiyo inozogobva kuchipinge kupiko zvakaitika 2011 hazvina kuitika kare asi iwe unogozosvika uchinzi dhiyo uri kuchipinge sei zvakafamba sei kuti iwe vaya vaifamba namuzirikazi vaya vakatisiya kumandau asi iwa usi mundau wakazongogara kumandau aiwa hakuna dhuve mundau anzvanzi hakuna dhuve mundau
Dhube mundau. Kwanotobva inini ka. Rumanda Wangu ndi dhube inini mapungwa ndi dhube ka. Oh. Mapungwa ndi dhube ndo maticheza. Akatodzara kwatotobva isuka. Idhube madhube. Oh. Ndo kwangotonga kwacho. Tida kumbosvikako kumusha kwenyuku. Mobi. Kumasvingo. Kugweru. Aiwa, nditira kuenda kuzveshuwa ikoko kumunhi kwenyu. Handitine TV. Tineyo TV. Tichito streama tiri koko. Tinotoita competition nekaranganda. Kune inonzi karanganda kwenyuku. Inonzi karanganda TV. Munoiziya? Iriko inonzi karanganda TV inotora nyaya dzekwenyuku ichiburisa kumanhikiri. Inotoenda panzvimbo ichinotora nyaya madzimai ekwenyuku achibuda. Ndopatonza chindauka chinonakidza. Vachitaura kuti zvikazodai kunoku matapedze kubigwa mapendi edu nebaba nemubobobo vachita. Saka toda kuyazoda competition nevanhu kukaranganda kumaraini kwenyu ikoko. Handiti? Sure. On the Christmas day, I will definitely do something for these guys. They are so good. Yes. Actually, trusting is just kungotenga. Let's have a project. Kuwatenga boots, like kana matrousers, kana shirts, just for Christmas. You get your Christmas presents. Iri ku Midlands kumusha wangu kumasvingo zvekugweru ku Midlands naiwe handiti kumusha wangu kumasvingo kugweru ndo kwandakakurira in reborn location kind tikaitawo project Christmas yakusvika tikangoitawo project toya so fana paka and then we just do something nice for Christmas for ana brother veda. Alright, toidiscussa kana taatega. Aiwa George ndati kumusha kwedu kumasvingo. Aiwa, guys, hamusi kundinzwisa zvandataura. Hanzi unobve pinga kumasvingo zvikanzi kupinga kuti kugweru. Zvinoreva kuti ndobva nzvimbo mbiri handiti. Kumusha kwedu kumasvingo, asi ini ndogara kupi? Ndakurira kupi? Mugweru, asi ndiro kumasvingo. Masvingo Gweru Midlands. Ndobva kumasvingo kwaGutuko. KwaGutu kwane Rupiri uko. Aiwa, kumusha kwangu kwaGutu kwane Rupiri. Asini ndobve Gweru, ndogara Gweru. Ameno shona yacho ameno koko ameno. Ameno. Nawe George, hausi kuisa chindati. Ndogara kugweru kumusha kwangu kumasvingo kwaGutu. So hausi kuisa apa chia. Exactly. Thank you Mkadzazere. Thank you Zvakokundi. Thank you for explaining. Aizva zvakutondinetsa kuexplaina kwacho. Thank you. Alright, na but tobatana next time ne. Gaitinde pasera. Alright. Aiwa andina kupromise kana ndatikana ndawana mna ndingaiburisa. Ndokupa. Asina zati kana undona unimanyisa kuti Gules. Ka 50 kangu. Guse wira ndoita pa fortnight. Akufona chiizvi choda kufona. Pa fortnight. Pa fortnight. Madragon ndakabata. Asi sezvo next week aiwa. Sezvo next week iri master ndinoenda kuna ngouya. Andina maworksuit ekudaro ndenishingota ndikangojumawo. Ndikangosangana neababa kare aya ndoba. Muskare boy nditi. Alright, sharp. Neniwo. Naimi pana chimwe chimudhara chinogara chiri apa so up. Chimwe chimudhara chembera so. Chinoto kugara nechimudhara cheche. Kana chimusuti era men. Ane pekugara ere mudhara uyu. Mupe plate. Ndakazvitaura ini. Noti chandikafura apa manheru anekakagara ipo baba. Whoa! Anapo kugara zvesho chandikafura manheru. Chandikafura nguvai. Unomwana agara pasi pemuti saka zvaindinetsa kuti baba vane pekugara here. Vadani chaiva. Vadani. Mutaridze baba vasina pekugara. Toenda nekukuku. Hapana pekumira. Hapana pekumira vadani baba vavo. Havana kutora moti. Havana pekugara baba ivavo zveshuwa. Chero ndikafura nguvai usiku vane vakangogara vari 1 vanhu vese vaenda. Vane vakangogara ipa baba ivavo. Gava uye pano. Vadani tukwa uya ipo vanhu vanoziva vadani. Mira poti Nemaka anouya. Aimbouya wani.
Hapana parking hapa. Asi makavatuka. Ah, why? Muri vanhu vamuchiti ya all blacks and ya all Africans. Imbavha iro. Oh, imi nevadzenyu imi. Mudhara imbavha uyu. Ah, imakawanani nyaya iyoyo. Akabepi. Ah, amuta autora akasikuti. Ah, ishuwa imbavha here mudhara. Ende kwanzi kutamba yedu. Wene musadaro wedu we moti vhunisa chiti munhu anobaya asingabi. Saka anogara pasango. Anogara pasango. Oh shame. Because I'm chero nguva anogara aripo nechina yake anenge aripo. Saka zvandoita mangwana makusenika ndongouya panapa pane ndidamuna no cleaner yard. Saka ndini kuti atanga. Handiti chi anditi yard 150 ka. Ah, yard 150 una baba mzimba unosinditi cleaner anogara apa. Aiwa, gara ine ndotora uko. Ndotora vari ukoko. Ah, mundi kusapotiwa. Yard 150. Baba unosindi vano cleaner anogara pa ya unosindi cleaner ne 150 anogara apa. Kuseni. Ndo andinangwa naripo ndaitora. Wanaenda kutoka kwa naripo ndio ndotora makuseni ndo dando clinic kwa yard. Ayo chidaraja ntora na choba. Andi ndaremba pa mene nitadze ndaremba faru kutago. Anzi tukwini. Ah, vana shuwa koka bata plate 1. Ndakari mara. Ko baba wakabata plate 1 ipi? Haisi plate yedu here. Ndi. Kusaka bai 1 ipi? Ah, itai. Baba wakatara chikafa. Wapa. Hai wani zva. Ko ava vakagara pasi. Ndaramba vao. Esi malume. Karibu amen. Ndakuti mumone padhusi. Ikaya uye padhusi. Ndikutadze munhu ari kuimba family yawe padhusi neso kutaridza. Mire yawe padhusi. Kunga uye uko. Hello. Leka ibaba. Ditele gawo. Riteng, ukirelate ijo. Ah, nakibuya ke ntatu mungafita. Ufunde tomwe. Wakakuzara kuona kwa wena. Ah, isike kwanako. Why usaikwa? Ah, agereke aitoro kwana le lofa wontate bale fera. Kanti lunari why mara rinari pela rikufa musikafa why uri rifa wontate bale fera? Le mefa sikala. No, akiri ano maritso ya Rihanna leni ki ekafa so ritsama yakakwa kiri. And then maritsama yana riveri ya mafala kiri. Mara ile gereke agotengwa. Agerno rifeta bori bari. Kharetana kwana diferi. Ah, iri bakufe no ridiberi kubetse tsona. Rikubetse tsona. Mina ndindeko. Mina ndindeko tanyaya nawo. Mina tani. Mara yana mbere ko rakriya foteng fa. Mbere ko teng. Ai. Nakuye. Nakwifi. Mamuona ka? Mamuona nditi. Mamuona mdara. Usho. Mdara. Nduzari kunzwa yakarokwa neni vikiri. Nduzari kunzwa yakarokwa nemunhu wakanga abira. Nesi chokwadi chawakomana. Wakomana wakaziverewe. Munoona ingenda ndichara nawo ndipadhuze wanito kuyambotisa. Tatitori mudhuze mavo chaimo. Ndakadonyatsa kuvavhenika kumeso chaiko. Saka muna kuvaona tichavaona zvondikadzisira kamera inozoona kuti pane kuitambika. Bye bye. Mozoona next time. Ndichaona kuti zvigumo zvavo zvakatofunyuka. Zvigumo zvavo zvakando zvasvikwa vakarokwa nomunhu avasina ndifunga kuti shuwa ini kunyepa baba vanga manyai baba.
vakarohwa vakafa vangambomanyisizira ira zviti vakadzai vasara pavangani Kuna tu. po kana vari tu Niwa varume ava vari. ava ndevekubasa ipa vakadza tiye zvasara tichipa ivo zvidhara izvo zvisvo unozviona timela likai liteng kandi vamwe vakai today abatla okay difelile vakutoledza vamwe difelile akiri ritsvakwa difelile Wasara wani vakuya vari. vanoona ikutamba nosheya bye bye isi baba iro ratopa iro dewaziva usina mupaita anopa vasekuru vaitai una isi baba rapiwa rinoto nedumbu rakaguta iro isi baba iro rakazvigutira iro ndo rakatoguta rawatopa iro ndofuna uripa tanozvisira mupa sekuru vayavo vekuva kunzi vanoba kuzi vachembera ntohwisa tsitsi vachembera ntozvinzwisisa tsitsi zvavo iro redumbu iro rakatoguta iro. Alright guys, hanzi bhero revarume ririko rini timbononga. Alright, bhero ririko ndikurivhura manje ndiri kuvhura bhero iroro revarume manje ndiri kurivhura bhero revarume iroro chitswana hanzi bhero ririko rini. Alright guys, it's one guys, it's one. Aiwa nasitapedza pedu tapedza hanzi pamudumbi kwa aiwa hakuna kwashi yakadaro vakavari fiti babao hakuna dumbura hakuna dumbu kure kwashi rakadaro dumbu ravo rakatoita umbika zvakanaka dako dumbu rekudla iro munoona nezidara haiti dumbu guys anochita chidumbu unoguru kuguta ichokwadi ya vanhu vari kutambura kunze kwakaoma zvinozikama nevanenge vachifamba vachipinda mufield kana usati vapinda mufield zvonetsa kuti uzive saka the purpose atichiitira malive aya dzimwe nguva ka chiita malive aya purpose yekuita malive aya sometimes ndeyekudai so kuitira kuti kune vanenge vari kumba vakawanda ndogara ndichitaura vave andika vanana varume vavo vakauya kuSouth Africa kudhara kana kuti hama dzavana vanzvadza dzaka kuSouth Africa kudhara vanzvadza kutumira chinhu kumba because pamwe ndo situation vazhinji yacho ndo situation yavange vanayo iyi kuti akudze ikumba kuti no ndeta mapiece job ndinomira paroad ndotaimira ndongotiwo kana ndendawana anenge anditora ndoenda kuita basa avakwanisi kubudira vachidaro hani munoziya pride yatambotaura yaya saka imi munenge muchiti vagarisa havasi kutumira mari kumba havasi kuita anything inguri takatoda mari havasi kutumira sometimes zve zvakatomuomera hazvishamisi mukazonyasitarisa pamwe rechita malive ka munotoona mbonzedzi yako iyo yauri kuti haisi kutumira kana kuti murume wako kuti haisi kutumira akatomira aripo papo andimaona akatomira aripo papo hazvitomboshamisi saka ndo purpose why tichiita iduma life akada kuti vari kumba vaya muonewo kuti situation yekunoku yakamira sei animaona not everything andika is gold not everything is rose inzwai shelter anzi kubva last year asandawana basa kubva last year ningisuwechi nuwani ndio pamuyadhi memunhu muyadhi kwanzi nashelter kubva last year asandawana basa August svika izvozvi zvinoita because akunetsawo mabasa acho vanhu vakawandisa antoona saka nanenge apinda nitobatirira nitogarirapo aiwa hazvisekesi zviya hazvisekesi kana zvitanzwai munhu adhipoto akapfeka akabata shanganbeki we all know kuti kumaforeign lands mamhingikiri anonzi mapepa anonetsa ndochokwadi mapepa anonetsa kana uchingori muforeigner chete chero uri kunyika ipi mapepa anonetsa vazhinji unotozomaona watambura
and plus 2 vamwe ndizopinda mucrime ka nokuti zimunguva sometimes aungahwisisisheni yake kusvika kuexplainera kuti nemhaka yei ndakaita crime. Saka isusu tinoti tiriona jaji juti yedu tinomhanya kujaja anomaona, but asi zvokuseka zvozvo taniswai munaya nechanganveki foreign land inonzi foreign land zvinonetsa zvinoitika kuma foreign lands uku zvakawanda guys, zvakawanda zvokuti anzi ndinasoti zimiri nani joni yadhakwa bura haurevi nhema wine chipapo. South Africa yadhakwa zimu best kungoti vanhu vajara kugara muno muSouth Africa muno handika vachingonga makusenda chinda patashop kunotenga chingwa pa kuZimbabwe ako auzoti kwasitenga chingwa everyday but chokwadi the home is better zimiri nani ndekungomjaira madhende emumachaina mavanenge vaida kungotenga but ukangoenda nembe dzako unongogeza uchichena wani but zimu yanani ndo chokwadi. South Africa yadhakwa ndo chokwadi chechecho chiri pachena, chokwadi chiri pachena chisina kana kueditor. Zimu yadhakwa South Africa yadhakwa ndo chokwadi. South Africa yadhakwa. Nokuti tichingopinda muSA vana vakuzimbabwe vanzwisisika vatoti titumire mari ndofunga tinonongwa mumuti here kana kuti kune mgodhi wayo wekuti unosvika uchingonokora hameno tivanenge vachifunga kuti joni yakurwadza ndo chokwadi. Kuvazhinji joni yakurwadza yatongoisa survival of the fittest kumba beta nokuti unotorimawo ukatodya ukatoita zvinhu zvako ukatodidi anomaona. Ende SA vanhu vawandisa yawandisa mazimba vasi Mozambique vachi vanhu vawanda malawi ano yachikudza kuti ndoshandira kana 100 rand pazuva vanotoshandira kutokinya yadi kuchena chaiko nemoyo wese newaya kana 80 rand unoona problem iripo. Saka guys ini ndakuinda nditika move neziva rakanaka muswera zvakanaka handitika musabvume kurohwa nevarume. Ndiso ndakakangamwa naye kukudzai panyaya ndandabatwa nenyaya dzevana vaya vana Fatima. Pane mukadzi mwana mwedu mudharizi wakasondiwa vedu mwana wakapondogwa yeye muza kunonzi kurikitwa zvakaita fesi apa ndochimuza kuti newe chiyani tosungisa munhu kwai handingambomusungisi nokuti zvinhu zvangu zviri mumba imo munozonyima zvinhu zvangu kuramba kusungisa munhu akamutsemura kudari zve asi kugana kana kumuka kana kudii mbabvusi dzakatsikwa idzi fesi yakaita kuita imi kurohwa wakaita Ashford paya kutori nani pane zvandakaona nesuro pamwana yeye handitosungisa munhu akaramba kuti amusungise. Saka ndisingazvisi kuti saka guys mimi muchida kuti mudii muchirohwa kudaro mwe muchinjarohwa pakaipa mukafa kwaide ndisina kugona kutobvisa ruoko kudai ndakadzikwa ndaida kutofa handimunoona. Saka neno saka guys bye bye antika tobatana mangwana nditika God bless you guys, love you.